nyangwe ndingarova kudai hapana zvachinei chakatongomira chakangoda ndakati ndirara pamberi chinei chichingokwira nekudzika kwira nekudzika chinenge chifa chitofamba izvezvi chakatoti ndi pamusana panapo musana wangu uri kutorwadza izvezvi chanengo yakaripa zvakareza chinhu ichocho iko nyaya yekufashanda mudzimba dzevanhu zvakatangira ndichibva pabasa pandaishanda kuNamibia ndichingobva pamba ipapo nekuti tanga tanetsana nenyaya yepasipoti yangu vatora pasipoti yangu havana kundidzokera vakundiudza kuti zvino takakupa pasipoti yako ndikati hamuna kundipa nanhasi vakati orai tichienda kuZimbabwe tokutumira mari kuti utore imwe pasipoti kuenda kwandakungokwira bhazi kwandakaenda ndichimosvika kuZimbabwe chiro chakabva chatanga iwe wakambozvitsvaga ndakazvitsvaga ndakatoenda kumaprofita handichi zvakanzi wakaberekeswa nani chii kwawakabva kuNamibia because kuNamibia kumagariro andakaita ndakagara hangu zvakanaka but iyo nyaya yokuti mune muchimbonamata muri pamwe chete ndainamata nchifasta nchinamata nchifasta saka ndakanda kuzoona zvinhu zvavanhu makasimba here sekuru alhamdulillah ndinosimba ameno kuti kuri sei kwamunobva kwatinobva kuri nani mazuva anga awanda alhamdulillah vanenge vakutobvunza kuti ko sekuru Achapola vakaenda kupiko toti chazvinoita ndezvekuti tanga tati vazukuru ndo vafarire vega kuti su takazoona paSly Media saka zvatakazoona paSly Media sekuru ndauya kuzodzoka nditaure nemi kuti ndikuda kuti vemedia vandionewo saka isusu taona kuti tikangobuditsa varwere angoti sekuru tatafange amene zvatiri kufarira takati vazukuru ngavauye vai vatakabatsira vai vakapona vai sekuya kwavo vachirwara ngavadzoke futi vachita se vapona ndozvotaichishuvira ya handitika ndiri kuona sekuru nhasi funga yarimo uyu zvamira sei funga iyi ndiye iyi unosikana KuOman alhamdulillah pamazuva ekutanga paye aidedera nekutya nekuti angane maspirits aimutevera inini KuOman handikuzivi asi chinhu chandaiziva ndechekuti fungai aitaura nezvinhu zvaimutevera nekuti musi wangoti aita izvozvo izvi fungai akazosangana netsaona yekudonerwa nejurawo mushure menge tataura muno paTV kuti musikana uyu ndofunga ndakataura kune ruzhinji rwese renyika kuti fungai ari kutoteverwa nezvinhu zvakamira pagedhi deiroriye fungai hatina kuzovata naye pano fungai angatova kuchipatara mota ndofunga yakangorwa jurawo mbijana ikadonera fungai so dhimoni ndofunga madhimoni yacho akarwadziwa zvisingaite kuti fungai watifumura maspirits ekuOman saka aifanira kunge yakafa pamwe aifanira kufa nemitumbi 4 yevanhu but juraworo yakadhuma mota ikakuvadza kubvira fungai kusvika kunani kusvika fungai taenda naye kuti madhokota anomutarisa but takaramba takashinga tinaye fungai kusvika tinaye tichimubatsira achienda kumusha achimboenda kuondoona veukama so kusvika pane zvino fungai ndiye wadzoka akati sekuru vazhinji havasi kundiziva kuti fungai ndaamira sei ndakuda kuti ndichibuda ndichitaurawo mamiriro andakaita nezvandiri pari zvino fungai ndosaka fungai nhasi auya pamberi penyu handitika aya tinotenda regai tinzwe kuna fungai wakadini ndiri pangu makadiwa tiripo isusu uri sei upenyu mazuva ano upenyu hwambi ngochirwadza but ezvinezviwana nawo handiti ndanzwa sekuru vachiti musi watakataura paya paya wakasara wachidonherwa nejurawo chiri chokwadi ndakadonherwa nejurawo mushure masekuru vataura zvavanga vaona kune munhu wemudzimai akabuda mumba umu akati kuno kuri kupisa handiti kugara kuseruku ndakatomirira makwenzi angu ndobva ndaenda kunogara kuseruku imwe pfuma nguva yakatombotirege ndigare pamangu but zvakaramba handati rege ndigare kujurawo hatiri kutotaura nyaya yapaipai
handiri kutonzwa juraho radona handisi kutomboziva kuti chii chakaitika because nandatomupain. Okay. Saka radonha kudaro ndofunga ndakarwadziwa singaiti. Saka sekuru vakazoti ndiendesa kuchipatara ndokwavakazondiendesa ndakatora ende sekuru vakarara vachifamba because zvinhu zvachona kuzhinji kwataitsvaga mapiritsi kwakwafarwa. Saka sekuru vakazoramba vaineni kuzosvika ndasvika kuno kukumba. Saka izvinezvi ndiri pano ndandisingazive kuti inde mweya yakaipa inofamba. Zveshuwa pandakabva kuOman ndakatakuudzwa zvizhinji chaizvo, but kusvika pakuzonditeera pano handizive kuti kuukama here kana kuti maspirits iwayo akandakabva nawo kuOman. Ndangoti zuva randasvika iroro ndatodhumwa nejuraho. Saka ezvinezvi miri yangu iri kuita zvakanaka. Ende mushure mekudonherwa ndofunga ndane 2 weeks ndopandakabva ndanza mai vangu vari kurwara, varwara zvakaipa kumusha. Ende ndakabva panapa ndakatobatsirwa nasekuru kupiwa mari yekuti ndiende kumusha kuna amai. Ndakasvika kumusha chimiro chekumusha chisina kumira zvakanaka, vasingatotauri but munhu aitaura. Ende kuburikidza kuti zvizoita saizvozvo futi nenyaya yekuti hanzvadzi yangu yakauya nemuprofita pamba. Auya nemuprofita pamba akataura zvakawanda pamusoro paamai, pekuti amai muprofita uyu akaprofita mai vangu achiti bvumai kuti muri muroi, makabvuma kuti muri muroi munobva matotanga kutaura. Mama vakachema zvokuti vanga vari munhingirikini BP yakakwira zvisingaiti kuti mwana wangu ubereka unditi inini ndiri muroi kutungamira muprofita shuwa. Muprofita uya akati kana makadari hamutombopedze svondo rine musina kufa. Saka inini pandakaudzwa nevana handina kuzvitora zvakanaka. Ndakachema zvokuti sekuru vakazviona kuti mai vangu zveshuwa vakufa ndisandaziva kuti chii chiri kuitika. Musiwo ndakatomhanya kumusha ndakaona amai hazvinotombomira zvakanaka. Ndakaswera navo ndakapiwa zvinhu zvokushandisa nasekuru kuti zvimwe ndiye vachigeza, zvimwe vachibikira porridge, zvimwe ndezveBP nekupfungaidza mumba. Varoi vakapinda bhizi musiwo because ndo yanga iri nzira yevaroi zveshuwa. Vakapinda bhizi kuti mwana uyu zvaauya angosvika achigara namai vake sei asina kuenda navo kuchipatara. Inini ndakati handisi kuenda navo kuchipatara ezvinezvi ndichaenda mangwana, nekuti hapana kana akambouya pamba, vanga vangori vega nevazukuru vavo. Svikira nyaya iyi ndaisvitsa kuna sabhuti, mukomana ndo zvaakauya achiita hanzvadzi yangu, but maitiro akaita haiti ndoita sei naye sekuru noti sabhuku ndisekuru vangu inini. Ndobva ndavaudza zvese zviri kuitika, zvikanzi muzukuru hazviiti kuti titange tatonga nyaya munhu asingatauri. Rapisai amai, mapedza kurapisa mai vakutaura totanga kutonga. Because ndakatoona kuti sabhuku ndakasamuudza kuti ndakutoenda kwachief, zvikanzi chief akafa pasati pane achief. Ndakati inini yangu ndotoikwidza kumusoro because 1 hamusi kuda kunditeerera, 2 vanhu vari kungoita zvavanoda naamai yangu. Ezvinezvi vasvika pakutorerwa izwi ndoita sei, zvikanzi chitangwa warapisa mai vako. Saka inini zviri kuitika handisi kutomboziva. Zvakanzi vauye kuno kuHarare vaonekwe nana chiremba, but ndakavarapisa ndikatenga mishonga yese. Ende musi watanga kushandisa amai vangu zvinhu zvasekuru, vakabva vatotanga kutaura, vachitotaurawo mamwe mawedzi kusvika vakutaura zvavakaitwa nemwanakomana wavo zvese, kuti ndivo vari kudya vanhu mumusha, ndivo vapedza vanhu mumusha. Ndakati amai havafanirwa kudaro because havasi kuziva kuti kugona ngozi mumusha kuita sei kuiripa, because zvinhu zviri kuitika izvi hazvisi kuitira munhu wani, zviri kuitika kana nesu vana vevakwasha. Hasina kutombogara zvakanaka nezvinhu izvozvo, but zviri kunzi mai vangu ndo vanodya vanhu pamumusha mese.
Saka ina hangu ndinotenda ruzhinji rweZimbabwe vari kundiona kudai nekundibatsira kwavanoita kuti ndiende kumusha. Vamwe vakandipa mari dzemabhazi, vamwe vakandipa mari dzekuti nditenge zvandinendawo ndakabata burikidza naSekuru Achapola. Vari kushanda basa rakakosha rekuti hapana kana munhu anobatsira anokwanisa kupa munhu mari kudai kuti ngavaenda anobatsirikako, usadziwose mari iyoyo. Sekuru Achapola ndinovatenda zvisingaiti, nekuti nhasi ezvinezvi mai vari kunzi vadzoke kunoku. Handizive kuti ndoita sei, but ndinozviziva kuti zvinoita chete. Kune vari kutambanudza kundibatsirawo, ngavarambe vakadaro. Ivo vanenge vachindionawo ndo zvandiri kusangana nazvo, ndo maspirits andiri kusangana nawo. Asi izvozvi kutaura chokwadi, ndakarikavha in 3 weeks, ndofunga zvine 3 mumwedzi. Dr. achitotaura kuti zvona hapana diwe kana operation apa, because kumangori marwadzi ekudonerwa chete. Ndinotenda naivo Mwari chaivo kuti vadweka. Dai zvainzi Sekuru Achapola vanoshanda nezvisina kana nebasa rese, but Mudzimai panapa yakamira kuti hapafaniri kufa munhu kana kuita chimwe chinhu. Changa chiri chiseko chekuti vanhu vaizoti Sekuru Achapola pamwe pane zvavari kuita, asi vakandibatsira. Mwari chaivo vakandibatsira panguva iyoyo, zvokuti hapana chandinosvona kuna Sekuru Achapola. Vari kundiitira zvakadzama zvokuti hakuna munhu aikwanisa kuzviita izvozvo. Dai ndakazviitira kana murodhi, dai so pamwe zvitotaurwa kunzi ndakafa, because zvinhu zvemaaccident izvi ndakatozvirota 2 days before ndisandauya pano. But munhu wandakatoona vanhu vemumusha kwamai vangu imweni. But zvese izvozvo ndongozviti dai Mwari vangoramba vachiita sei, vachingotibatsira ndina Sekuru Achapola kusvikira ndanyatsopora. But kufamba ndakutogona kutofambawo kutoendawo kutauni nekudzokawo nekuitawo zvimwe zvinhu. Kuenda kunoona mai vangu ndakatoenda ndichigamina, ndikati hapana zvandingaita sezvo ndinoona amai vangu. Vamwe vese avava zvakatooma, ndizive kuti chirudzi. Saka tichitarisewo hongu zvekudonherwa izvi ndezvepanyama, tombobvunza zvemumweya zvemuspirit izvi. Wakuraramawo sei kubva zvawakatanga kuuya kuno kwaSekuru Achapola? Nekuti pawakatombotaura paipai waitaurawo zvine chekuita nemararamiro ako nemaspirits aikutera. Izvinezvi wakunzwa sei? Izvinezvi ndakunzwa zvakanaka, zvokuti zvandainzwa kudhara kana even kuna nairwa kumusana uko kwandaiita handichatombozvinzwi, pamwe ndozvinzwira kure kure, but nguva yangu zhinji hapana chinoitika. Ndakarapwa zvisingaiti panapa, ndiri kunyepere because ndaiiritetwa. Ndaitanga kuzviti ndakazvifunga kudai, ndinonzwa kumerera, kurwadziwa kuti shuwa iri takutotya kana kushanda mudzimba dzevanhu, takutotya kana kuenda kunoshandira vamwe vanhu. It's better kugara because unenge uchingoterwa, wakada kuti ude woterwa, wakada kuti ude woterwa. Saka inini panapa ndakabatsirwa zvisingaiti. Ende chimwe chinhu chananga ndichida kutenda kune mukuru wedu weZimbabwe kuti ndibve KuOman ndiva Munangagwa, kuti ndiitowo zvimwe zvinhu takapiwa mari naMunangagwa. Ndinovatenda kuti ezvinezvi vakatidzosa kuno 369. Ezvinezvi kune vamwe vakatosara. Chikumbiro changu dai vangowanawo mukana wokuti vaende kunovatora futi, nekuti vana vari kutambura, kuti ndizosvika nhasi inyaya yekuti ndakabviswa mumandaka mandaive kusvikira ndasvika muno muZimbabwe, zvokuti handigone kana kutenda, handigone kuti ndoita sei. Dai zvainzi ndaikwanisa kuenda kwavari, ndaikwanisa kunovatenda nezvavakatiitira. Paya pawakabuda pane usingatauri zvako maybe nemazita, pane here vamwe vari kuOman vakambotaura newe vachiti isusu tiri kutoshayiwa mukana wokuti tidzoke? Varipo vasikana vandinotaura navo. Kuna ndakaisirwa meseji naDr. Vachitaura kuti kunoku kwakauya vamwe vasikana, nditaurirewo naSly Media titaure nezvevasikana vakauya uku. Kuri kunzi kwakauya vamwe vasikana vakatowanda. Munhu ari kuvaendesa ivavo ndiJacqueline.
Takure ndiye ari kuendesa vanhu. Uye akatotiza kare zvokungonzi ari kuSouth, but ari kuramba achiendesa vanhu. Ende haasi kutombomira izvezvi kutaura kunoka, haasi siri muno muZimbabwe, airaramira ari kuchitungwisa. Ndokwaigara ende ndokwandakatongoendawo kumba kwakewo ikoko ndakatoona paanogara, but ezvinezvi haasi kutomira kuendesa vanhu kupi kuOman. Ndinavo vasikana vandinotaura navo vachiti pasina zvekuita, ndo atomararamiro edu kunoko ekuti ezvinezvi taimbopiwa 2 hours dzekuzorora, ezvinezvi akusisina. Ngatiti pane musikana akateerera arida kutosumuka izvezvi kuenda kuOman. Advice yaungamupe ndeyekuti chii? Nekuti sezvo wataura tanzi kune vamwe vakatoenda, kune vamwe ndofunga varikutogadzirwa mapepa ekuti vaende. Advice yaunga, because vanhu vakawanda nemaendero wakaita imimi munoenda musingazivi, munoenda muchiti ndikunoita basa rekuita maid ende mari yaunenge waisirwa patebhuru apo zvinotambira kupera kwemwedzi inenge yakawanda zvekuti munhu weseka ukanzi ndo mari yaunotambira uchishanda kumumba unobvuma. Saka advice yaungape vasikana vanenge vakaisirwa mari iyo papepa kunzi kana waenda kuOman unotambira mari yakadai so zvozonoshanduka ndeyekuti chii? Mazwi angu andingataure kune vasikana veOman ndeyekuti musanyengedzwe kunzi kubasa kuOman kune mabasa. Hakuna chiriko, because anenge atongobvirwoenda ikoko akutobatwa senhapwa, akutoregreta kuti dai ndakaziva ndakaregera kuenda. Vanhu vari uku vari kunotambura zvokuti dai vari vamwe vari kugadzira kuenda vasaende, ngavatange vakonfema kuembassy chaiko kuti kwakamira sei vazive chokwadi, because vamwe vari kungoenda vari kungoti life yachinja, but hapana kuchinja kwelife. Life iri kutooma wese, ende first one day wakaita munyama kune kusina miramusha urari uchingonzi kana paine chavada vanongouya vachingokumutsa pavadira. Saka vasikana nevakomana havazi vasikana chete vari kuenda, nevakomana patakaenda isusu takauya nevakomana 4. Vanga vaitogara kumapurazi chaiko, but vakakwanisa kutiza. Izvi zvinoda ushingi izvi. Ndakafunga vhidhiyo yangu yepekutanga yakabuda paZBC yakabuda zvinorwadza zvokuti ndinotenda kuti nai shuwa here ndakabuda apa paenzi apa budika apa zvakandirwadza. Saka imi musaita sei, musatombobvira matobvuma kuti kunoendera kubasa, uchaine nhamo yenyu kunoko, because hatidi vanhu vanoregreta vakumberi uko kuti dai ndakaziva, because hakuna kumira zvakanaka. Munhu anovarekruta sei mwana? Vanhu ava vanongogona kuti zveni anogona kutadza kutaura kuti kuOman akanzi kuDubai nemanakiro akaita Dubai munhu wotovhunduka. But anokurekruta sei kuti muzonzi uyu ndiye agenda anoendesa vanhu kuOman? Kune WhatsApp group here, pane saadvert here, anoita sei kuti vanhu vese vangozongopedzera vasvike kana 20 vanoenda ku? Vazhinji vari kuwana mabasa paFacebook. Okay. Vashoma vanosangana fair paFacebook. Awana basa paFacebook wototanga kutotaura nemunhu kuti ezvinezvi kana uchida basa tokuitira zvinhu zvese, ende usafunga kuti zvinoita 3 days zvisati zvaita. 3 days zvinenge zvatoita. Wakatongowana munhu anokuda, vanotanga vaisa mapictures paningirikini paFacebook. Kune munhu waanenge achida ari agent. Saka iwe wakatotumira yako face? Ndakatotumira yangu face, ndakabva ndatodiwo nepamwe vopambawo papa nevanhu vakuru. Ndaingogara ndichiita munyama wekusangana nechemberi, ndodzandaisangana nadzo. Saka handidi kukunyeperai, zvinokunakidza kuti chokwadi ndakuenda kuDubai wozoona tiketi raOman, iwe watopa ningirikini, watopa airport, apo wakutoti ndauda kuenda. Vamwana vose zvandakaite nini, ndakati ndoda noshandira mai vangu nemhuri yangu, handiti. But ndakangodzi uri kuda kuenda, imbofunga uende paside. Ndakatoenda paside, hai inini chandikuda basa, ndoda kuenda basa. Wamwazi unotambira mari zve? 600 US per month. Ndobva wakutambiriswa mari? 8 real, it's 200. 200, yes.
Alright. Shuviro yako Fungai ndiye kuti upenyu hwako iwewe urarame ukwanise kuchengeta mhuri yako, ukwanise kuchengetawo amai vako. Nekuti chikonzero chakaita kuti uende kuOman ndechekuti uwane mari uchengete amai nemhuri. Izvi nezvo wadzoka hauna pekutangira. Shuviro yako kumhuri yeZimbabwe ndiye kuti uite sei, uwane rubatsiro rwakaita sei. Inini shuviro yangu ndeyekuti zvoni daenda wanu kana basi kana for a start yekungotengesawo zvekuita vamwe. Ndakati kubasa kapamwe pay yacho nenopisira ye12. Saka ndinoda hangu pekutangira pekuti ndiwanewo business rekuti ndiitewo ende ndikwanisewo kuraramisawo amai vangu nevana. Aya, tinotenda. Rikati vhare tichidzokera kuna Sekuru. Sekuru, ndanzwa muzukuru achitaura kuti utano hwake tisingatauri zvinhu zvekuwirwa nejurawo vakamisa kuona nachiremba uko. Utano hwake imi muchiona hwamira sei nezvemweya izvi? Alhamdulillah, chinhu chinoitika ndechekuti zvemweya zvinowanika ende vanozama. Asi sekuona noti dambudziko rafungai pano zvejurawo rokutevera asi danho hombe ndire kushandiswa kwafungai ndoko akainga pano. Nechinhu chaakainga fungai panapa ndechemaspirits enzvimbo yanga agara nekuchinjiwa fungwa kwanga akuitwa. Saka nhasi uno ndikamutarisa ndinoona kuti zvinhu zvezve upenyu hwake hwadzoka, nokuti fungai aiti kana akarara paspare akauya zvezvo akamupa rumu panzvimbo pekuvata, wai ukamuka even usiku uchiita basa remumwe muenzi anenge asvika kana usiku, fungai aitaura ega. Handitika wotonzwa kuti munhu ari pakati pedare uyu ari pakati pekutaura, but ndichitarisa pari zvino so fungai anovata. Handitika wotokuseni wotomuka achitochera mvura achiita mamwe mabasa kana aripo. Saka dhimoni rake pandatarisira nokuti musi waramurovera pasi handina kuti takamusiya akadaro, takaramba tichifungaidza chimushandisa mishonga yeye. Handiti so ipapo akamanifesta kutaura kuti but language yacho handaasingaimzi. Handiti language yezvinhu zvaitaura paari nasingaimzi because inini handinzwa malanguage ekonzopo, vakataura malanguages akawanda. Saka inini ndichizotarisa munoona kuti musikana uyu pachiblunt atinoti ane majini kana kuti midzimu. Handiti nokuti ruzhinji rese kana rikatarisa vamwe unongodzwa kuti akaenda haana kudzoka, akaenda haana kudzoka. Handitika so kune masoja anonzi akafira nyika kana kuti akatamburira. Vamwe vanozvitora kuti afanike, ndakanzwa vachitaura kuti anenge anosvaga mari, uku hakusi kutsvaga mari nokuti kuOman kwacho ndiye musikana wacho akabuda. Handitika so nhasi uno auya kuzobatsirika, haasi kunyepera vanhu, ari kubuda pachena kuti ndiri kukumbira ichi neicho. Handiti ipapa kungoti semunhu wechikadzi ndichitarisa akufana kuwana kana murume, nokuti varume anogona kucha kuti fungai acharooreka nokuti anga ari kuOman. Fungai ndatora nguva yakareba panapa padare panapa Achapola pane varume akawanda, haatarise zvevarume. So mukadzi wekuti murume asina mukadzi anofana kuwana pekutangira kuti anokurukura sei zvichienderana nokuti munhu aiterwa nemaspirits. But tikamuvheneka tichitarisa susu pachikaranga chedu handisi kuona dambudziko rake majesu. Chinhu chandiri kuziva ndechekuti afungai ane rudo. Kune vamwe vanotaura mashoko wotokuudza Sekuru ndiri kunzi zvinoti kuti aiwa kana alhamdulillah ikoko siyana nazvo. Sekutenda kwaita kuti mutungamiriri wenyika avasi vese okuti president anotarisa kuti rega ndikatore vana ane makombero, ane madhuwa, ane maropafadzo akanaka akwanisa kuraramisa vanhu. Ende shona yake ndiye kuti munhu anoramba kuti akunyepa uyu munhu akatarisa kuenda kuOman. Saka uyu ataura kuti kuOman hakusokuitika, nokuti hatingati gore rino president unotora vanhu kuOman, gore rimwe president unotora vanhu kuOman, vanhu achitoendera dara. Vanhu ngavateerere mushe kuti zvinhu zvazviite. Facebook iri right, but inzwai musikana apupura zvinoenda nekuOman. Handiti chisosi chikuitika nemunhu wacho nezvakaitika zvese azvitaura. Inini handiko ikoko nokuti ndiri kutaura zvinoenda nedare rekurapa.
ndofunga kuti musi uyo demoni rake msikana uyu nemaspirits acho matere angachimuita andizvo zvinoitika KuOman nemafungaidziri avaivaita vanhu vacho ari KuOman akauya shodi paifanira kupakafa vanhu 4 but spirit iyo ndichipa muno ndakamudza kuti musikana uyu ndafunga ndakataura kune munhu akatenda video yafungai ndakataura kuti musikana uyu ane vanhu 2 kana 3 vari pagedhi vakatomirira hazvina kudarika kana 2 hours kana 30 minutes achibuda muno mukungotega ndimbomirira papa ndipindwe nemhepo jurauro nokurohwa nemotikari fungai ari pasi ende pavanhu 4 vakadonhera nejurauro iye fungai chete ndiye akakwanisa kukuvara kureva kuti alhamdulillah nokuti takaita dua dai tisina kumuita dua ndongori musi wokuti zvinhu zvacho zvaifanira kunge zvakatotakurira futi kuita guwa saka alhamdulillah dua tinotenda Allah subhanahu wa ta'ala ndiye akaita kuti fungai nhasi titaure kuti apupure futi kuti nhasi ndichiripo saka fungai tinaye azvizodzokera apupura kuti ndichiripo zvinogona kuti aiwa tiri kuti takavhara mwena takavhara mwena nokuti kana tichita kuti taita dua rekuvhara takavhara mwena nokuti dai zvacho tichidzoka dai chiye chainanera akusi kunanairiwa tu mukunzwisisa kana zvizhinji reZimbabwe akusi kunanairiwa kuitwa miri wake kugara akagara so otonzwa kuti ndine murume saka apa kutaura kwokuti semunhu wechikadzi anoti kufambiwa so handiti but kana arara otonzwa kuti ndina baba mumba saka shungu yake ingesina basa iye aitondibvunza kuti sekuru ndichawana anondiroora hereni ndikadaiwa varume akawanda muzukuru uchavawanda takatabvisa dhimoni rakashata alhamdulillah saka fungai aripo handiti ndozvangu sekuru kuti iyi nyaya haisi mudare renyu amai vake vangabatsirike sei panyaya iri kunzi yakaitika kumusha kwavo kutiwo musha wacho usunungurike wedza vane zvavo zvavakabata kana kuti havana zvidafungai pamwe pane zvaasiri kunzwisisa zviri kunzwisiswa nehanzvadzi yake kana kuti hanzvadzi yake pane zvairi kunzwisisa zvisiri kunzwisiswawo navafungai vangabatsirike sei muri iyi ndosaka kuti haisi nyaya iri mudare menyu asi kuumbiridza kuona kuti pangagadzirike sei inini ndofunga basa iri kuti rataura fungai kuti amai vake vakatotanga kubatsirika mudare munomu nokuti isusu hatina kutsvaga zvakawanda pana amai ake sezvo iye pfungwa dzake dzairamba dzichifunga kuti ndabva kutambura ndapinda mukutambura ende haana kuchira munhu wani nyangwe uye anongedza akati aiwa ngozi kana yako inobata tese nokuti nguva yandinonongedza kuti amai muri muroyi aibate iwe ndo wataura but ngozi ichazobata tese saka inini chinhu chandakakwanisa kuita pana fungai ndechekumupa mushonga kuti iwe amai vako zvaasiri kutaura pane mushonga unonodai unogadzira furu umwe wacho unodya porridge uchigezesa amai uchivafungaidza amai so ndofunga kana ndisingaite mistake amai vacho mari mwezuro vakafona achiti fungai ndiri kukumbirawo ndakangonzwa voice kuti ndiri kukumbirawo nyama ndikutenderawo sekuru saka zvinhu zvinorwadza because ndabvunza fungai ari kutaura kuti amai vake vakugara netuwana tudiki saka izwi rekuti muroyi kana wagara mumusha harikwanisike kuti ridzimike saka zvakutaura kuti inini akanditaurira kuti ndikawana pekutangira kureva kuti akawana pekutangira pacho ndepekuti akawana kana tokutengesa kune kwanenge awanawo kana kabasa kacho otora mai vake paanenge achiloja mai vake kugara nekamwana netuwana twake toto achivachengeta pamwe chete kudya uku kuti moswa ipere ava vekumusha because uroyi kana wanzi muroyi haupfudzike hapasi pablackboard ka zita rekuti muroyi haribve pamunhu saka isusu takataiwa moswa dzavanotadzirana kumusha hazvina basa isusu tinenge tichionwa patinenge taonwa pashoma papo tomupa fungai patinenge taonwa pashoma papo tomubatsira fungai manje unoona amai vako sezviri kungoita vanhu alhamdulillah akatumirwa fungai hanyepe akatumirwa kana $50 anototaura kuti sekuru onai ndatumirwawo nhasi mari kana akaenda kwanenge aenda akadzoka sekuru ndakaitirwa namadha akadai mari sekuru nhasi ndadaidzwa mutaundi anotaura saka handina kuona dambudziko rake akatomboti sekuru ndapiwa kamari kangu ndotenga glosa ndikati alhamdulillah pana basota kaiwe ndatenda isusu hatikwanise kuti chowapiwa uchipewo futi aya chikwanisa kuchengetawo mai alhamdulillah saka ndo mamirira takaita basa redu handiriya aiwa tinotenda sekuru